MweyaMutsvena wako Mwari, zvinogara muno mumba imba yako. Buruka ivo, buruka zvino nesimba. Uya MweyaMutsvena, tinokudana. Uya Mweya kufanana kupenya kwezuva romudenga. Vhenekera moyo yedu, onesa kuipa. Wow. Aiwa, tichida kutendai muri yeZimbabwe. Nhasi ndoiziva kuti muri kushamisika kuti chii chiri kuitika. Angova kuimba. Aiwa, kana ndakapinda mweya chaizvo ndinogona kungotanga nekuimba. So guys, today I'm excited. Yes, I'm excited. Pazuva ranhasi nekuda kwemunhu wandakagara naye. Handiti? Munhu wandakagara naye, I think song iyi vazhinji vanga vachiona mavideos edu pakesi yatakapedzera kuita. Vari kuziva kesi yamai ano. Handiti? Kana kuti musikana anonzi Oshia Vashko. This is the signature song yatanga tichishandisa. So I thought kuti it was not fair kana dai taishandisa song iyi ichibata isusu pamwe chete nemi, torega kudana munhu akaimba song iyi. The same vision yatanga tichidi yatiri kushandisa. So chekutanga ndoda kukugamuchirai pano paSaint TV basa richienda mberi. Chekutanga, don't forget to subscribe to our YouTube channel. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, that is Saint TV, and all our social media handles. Makadi muri Zimbabwe. So nasi ndina kugara ndega, ndakagara nemunhu ane izwi ramanzwa, izwi ramakanzwa, izwi rakakuchemedzai, anonzi iye Chishamiso. Mai vake hanzi vanomuti Chishamiso, anonzi Chishamiso, but vana mai vanoziva zvavanodanira mazita iwawo. Chishamiso, welcome to the show. Thank you for having me. All right, zviri kudini? I was really right. Handiti? Good to see you. Same. Ndakangoona kari kavidhio ndakaona kuri kuTikTok. I think ndakatanga kungofarira kasongi koka ndingati ndine background sezvandambotaura before tagara panapa, ndine background with this song particularly. So pandakakaona uchikaimba neNziyo, nemaimbiro andaizwa kachiitwa kwatakambogara, zvakabva zvandibata. Then I decided to use the same song pavidhio. Chekutanga, anombonzi Chishamiso ndiani? Okay, Chishamiso ndini. All right. Ndonzi Chishamiso Mukanguri. Okay. Yes. Yeah. All right. I think that's all. Yeah, wakakurira kupi, wakaberekerwa kupi? I know. Maybe kana wamboita ma-interviews, but this one is not an interview. This one toda kungokuziva. Okay. Yeah, toda kungonzwa ka background kako mbichana chizoya pa music. Alright. Ndakaberekerwa kuMutsvena. Alright. Ndakakurira. Okay. Yes. I've been living with my mom. Okay. Ikoko kuMutsvena. Yes. Alright. Ndakatenda St. Eric High School. She has a primary sections. Yeah. Wonderful. Timbodzokera pa music. I understand kuti zvemusic unozviitira kuchechi kunyanya. Unopinda chechi? Ndopinda beside Apostolic Church. All right. All right. Shaisheshi, but ndaimbopinda National. All right. You know, National Apostolic Faith Mission of the Holy Ghost. Yes. Okay, fine. So ndopatakatora ma-lyrics kana song is ndoko wakanga uchipinda ivo by that time. Waiva kupi kupeteni? I was in Cape Town. All right. Zvoti pandakaona video, pandakaona show ndakaona pakanyorwa kuti Cape Town, ndakatomboti ashabatika yeye Cape Town napasi pano.
Yeah, I've been in Cape Town, but in Lesotho last year. Alright, so chimwe chinhu chakaitika after ndaposta ndichiti ndiri kutsvaga hazvinombonditorera maminutes. Vanhu vakawanda vakatondiudza kuti musikana aimbawo Cape Town, vamwe vachitonyora kuti anonzi Chishamiso so ozvinoi vari vamwe vaiti kuHarare, vamwe vachiti but kurova kuti vanhu vazhinji vaitokuziva. Yes, vanhu vazhinji vanotondiziva from my former church. Alright. Yeah, the support they were doing in the comment section, ndakaona ndategwa and you know kuti musikana ndiye akaimba so. Anditi ichimbondiudza anditi pawakanzwa kuti uri kutsvagwa haminoti wakazviziva sei, ungatiudze here kuti your experience yekunzwa kuti uri kutsvagwa anonzi angoseitwa wembawaziva here angoseitwa vachiona what really happened. Okay, zvakaitika ndakaona video raposho gospel and someone tagged me Cape Town akati ona song ikuita sei ikushandiswa pathis video, so I was like ndakatofarawo kuti someone is really using my sound. I was happy. And then pamakazoposta muchitini kunditsvaga ndanga ndiri offline ine ndasina kutombozvitarisira kuti ndichatsvagwa kana kuti ndichafamba seizvozvo. So I received a call from one of my friends. Blessing. Akandifonera akati komadha makatorara muchitrenda. So I was confused kuti kutrenda because I had posted the recent video on my Facebook. Saka ndakumwe pamwe paFacebook pangu papage rangu pazvikuita sei pazvikutrenda but aiwa Uncle Sage is looking for you. So pandakazobatidzawo data and stuff ndopandakaona people were sending me screenshots. Alright. The power of social media. Yes. So after manzoti muri kutsvagwa and after tazotaura, I'm sure takatanga kutaura Facebook, right? Yes. And then tazotaura pa WhatsApp. Zvii zvakauya zvakatanga kuuya mamwe. Ndakati in my mind ndakati yes, I'm going there. Alright. Zvakuchitika. Like the moment that I've been waiting for a very long time. You see somebody who recognize me, recognize my talent. Alright. So I was really excited. I was really excited. Yeah. So let me say congratulations. Yeah. So maiva nemaplans here ekuzomborekoda. Okay. Ngatibodzokera kumusical journey yenyu, especially muri kuchechi. Matanga kuimba rini? Ende kuchechi koko mai recognizwawo here. I understand my churches zvinosiyana-siyana, but vai recognizewawo here kuti no, this person ari kuimba zvinosvitsa vanhu. Yes, ndakatanga kuimba when I was 3 years. Alright. But ndaisapinda national, ndaipinda yainzi Zimbabwe Fake Apostolic with my mother. Alright. Saka vakarecognize talent. Mwana anoimba, we're singing funny songs ekuti I still remember the songs. Alright. Saka ndaikwidza patable kuti vanhu vandione kuti one who Alright. Yes, so pandakazopinda national, yes, I was recognized as one of vaimbiwo because we were a lot of singers. Yeah, she sings. So it was really fun kuzikanwa kuti unoimba, and they even gave a nickname for me. Alright. Vakatoti Chishamiso vangangonotadza kuti asi makati chitenderana nacho. Serious? Yes. Chitenderana. I think we'd like to use that one as well. Chishamiso chitenderana. How does it sound, Mr. Producer? Chishamiso chitenderana. Alright. Panapa rega tinotenderana. So today ndatirege tikudani timbokurukura nditi. After umaimba inenozwa ndibata, because I'm one person wekuti as much as I listen to music yakarekordwa, I love music kana yarekordwa pinda ma-studios yabatwa the likes of Anamakumbe Production, Gibson Makumbe producer, my good friend, the likes of Anatadix made it, the likes of Anatabs. I understand kuti inobhayawedzera tuma-flavors, but an artist I believe kuti anonzwika achitongoimba ari paari ipapo, nyangwe nefoni munhu akangotora kafoni akangorecord and post, you can hear kuti this person is an artist.
So maplans enyu mu music industry akamira sei? So even I was planning kuti ndive gospel singer. Okay. But yakarerekera kuchipostori. All right. That's why ndisingambobvira ndabuda mufield even machurches ekuchipostori because ndinoida chipostori ndoshida. All right. Yes. All right. Or ende muchichigone special music yachona. Already. So always muri ku bedside muri kuimba here. Ndakatanga kupinda bedside na 1 month. Serious? Muchiri munyowani. Chiri munyowani. Ikoko. Yeah, noticing kuti munhu anoimba zvisho. Masongs akangofanana here neeu kana kuti pane akafanana. We use the same rhythm. All right. Yakazongosiyana mbichana but zvakafanana. Zvakafanana. Handiti. And where do you see yourself, let's say, in 2 years from now? As one big gospel chipostori artist. Serious? Yes. That's your dream? Yes. Oh, wow, wonderful, wonderful. Zvinopandaka kudana inini pfungwa dzatinenge tinadzo would like to make that dream come true. Would want to be part of your journey. Yekuti tikuonei tinge tiri tese tizotaura mangwana kuti tisu takatanga nawa. Aiditi imwe muchitaura kuti pakurekodhi kahistory kedu kachidaro kachingeba. You know, people making history. I still remember tichiverenga bhuku rakadaro tiri kuchikoro rakati people making history. So we would like to be part of your journey. So I don't know. Ini pamwe chete newakatarisa Saint TV family. Tiri panapa kuti zvakadii kuti tikamboshanda tese music industry. Zvakanakisa. I really love it. Handiti. Maprograms edu atinoita they realize kuti vanhu vanonyanya kubatikana kana kuti vanhu vanosundwa zvakanyanya kana tichiimbirwa dzechipostori. Every time we take nemaproducers patotora song yechipostori tichiisa song iyoyo vanhu vanoiteerera. So would like you to be part of our videos musically. Kuti masongs amune maimba zvakafanana neiyoyi yanatsorekodwa tinge tinenge tichi would like to be with you pajeni yacho. Okay, I would really love it. I would really love to be part of the family. And it is. Yes. So what do you mukauya ku family tikazi takushanda tese ndezvipi zvamuri kuti aiwa ndoda kueddawo value pane zvizvi nezvizvi panyaya yemusic? Kuti tishandise, let's say there's a story, and then story or even music, this story not fit on music. This story not fit on the story, so that's what I would say. All right. So guys, amene kuti muri kuzviona sei ndiye Chishamiso akaimba song yatatanga nayo andede and would like you to be on board. Tinge tiri tinomhanya tese tichishanda tese pamwe chete neSaint TV. Would like to be part even yemavideos ake iye achaita. I believe kuti she's going to be one big artist andede. So this video kuda kuti muri chengete muri batisise kuti Chishamiso paachanga achizotrenda munge muri munoziva kuti aiwa jeni yachona takatanga tese yekurekodha nekudii andede. So kana given the chance yekuti uite masongs sekuda kwaunoda iwe ungatipromisa chii mugore ra2025? I'll promise some changes because I believe music heals. All right. Music ukaiteerera ine yakarekodwa zvakanaka nakaimbwa zvakanaka. I believe some will be healed. All right. That's what I believe. Kuti nimwe yakaputika inoindwa vakasuruvara, music can make someone happy. Okay. So that's what I promise. Yeah. Also, ndakadiscover about music. Pakafarwa panoda music. Apafarwa pasina music. Yes. Pakasuwiwa panototangwa nekamhanzi. Munhu kana ari nowhere asiri kuziva zvikuitika anoda music. So that's true, music it heals. So guys,
ndo zvatati tiuye kuzongokuzivisai kuti aiwa tichange tichishanda naShamiso. Myself, I would like to call a Chishamiso, right? I would like to call a Chishamiso. Tichipfuura mberi tichidaro. Saartistika hatingangotaure chete, hatingangotaure. Hauna imwe here yaundombotiimbira? Tinozomutenda Baba, tinozomutenda Baba, tinozomutenda Baba, tinozomutenda Baba, tinozomutenda Baba, tinozomutenda Baba. Aiwa guys, indrungo dzamba wani zvekuimba zvitatire tisiri ana Chishamiso vange vari vanoita handiti. So guys, watch out for my videos for music yaChishamiso. So very soon tichazokudzai kuti ma social media handles ake anenge akanzi chii, tichazokudzai even kuti YouTube channel yake inonzi chii pamberi apo as time progresses. We hope to have her again panapa Saint TV time and again. She's going to be regular panapa Saint TV. Aiwa, thank you very much and welcome on board. Thank you. Yeah, we hope to see you soon. Uchimbotorera music Saint TV family ichiropafadzwa, not only Saint TV, Zimbabwe as a whole ichiropafadzwa. I would like, my wish for you is to see you from a big stages, kushare kushare stage name a big artist. I believe and I know one of the good days you are going to make it. And your name is going to be a household name, it's going to be a big name. Vanhu vachakuziva kuti patinongotaura zita rako, they will know kuti chipostori chakutaurwa. Wish you good luck. Thank you so much. All right, so guys, what do you think about this video? What do you think about Chishamiso? All you need to do is to write in the comment section kuti munofungei nezvemusikana ari panapa watiri kuda kuona achienda mberi nemusic. Watoda kuona music yake ichiteererwa kure, ichiteererwa pasi rese. Aiwa, zvinongogoneka chete kana imimi muchinge mamusapota. Aiwa, watch out for another video ratichange tichikurukura naye tichitaura about her journey mbichana. Aiwa, ndichida kungokurudzira kuti kana usati wafollow Rwak Media, aiwa, go and subscribe on their YouTube channel. Go and follow them on all their social media handles. Also, kana mchida kuita ma-adverts pa this platform, ayo makasununguka unge muri munotibata pa number pa screen, be it ma weddings, be it ma party, ayo tine equipment yese yakakwana including ma drone cameras. So guys, all you need to do is to get in touch with us. Isusu tobva kuzoshanda basa rinozokudadisa inemio rinonwisa mvura. Aiwa, ndinoda a big shout out kune Rwak Media production team. Thank you very much for your unwavering support. Pari zvino ango Saint TV crew, Rwak Media na Shamiso tichiti it's much love and God bless.